Yamanoganti Nzwara chinoita Zim Reality I Tolos Ndichachi batari ni chinoti nini Anacha aina chesi trakapiwa nini Segumbare marara ndinu semwa nini Andina wanga udze ndoto udza mimi Ndatora nguva inoloda. Hello people, hello everyone. Magadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pachiviti chiri health. Chief tisina side effect chateta nguva viridzo netsvakiridzo. Patinonguva ma latest patinonguva zvinenge zvichiitika. Pamunowana information yemhando dzakasiyana. Panga pane long term tisambosangana Apostle Monalita. Saka ndine mamwe question anga ndinawo anati anoona asinaona zvakakodzera nenguva yavo yavandipawo futi ndakavabata ndakati Apostle ndada ndisangana nemi ndine mumwe question andinawo andati wambotibatsirewo tiziye pamusoro pezvinhu izvozvo. So guys, kana uchingosina subscribe, please don't forget to subscribe. Uyezve kana unge uchinge first time kusvika panapa wakaipa wasvika panzvimbo chepo chaona zvinhu zvakasiyana. Saka sanda vanhu zvangutaura gandikokotedze Apostle Monalita muchirongwa ndichingoti Apostle, welcome to Zim Reality ITV. Welcome back again and again. Totenda, yeah, it was a long time. Yeah, man. Yeah. Time ndisingabatika zveshuwa. Tisingabatikani, tisingaonani. Saka ndinotenda. Apostle nyandi ndotara panapa sokuita nemazita tinodzifudza nemazita. But ndangoti congratulations. Congratulations. Apostle. Abeti Apostle wachazokudzewe asi vakasakudzewe ina upedza pa congratulations Apostle. Apostle ndine nyangu andina panapa yaita kuti ndingendire panapa ndichida kuti nditaure nemi muchimbotitsanangurira pane nyaya dzatinonzwa nyaya dzeuvhimi dzotaura nepakasiyana chinzi vana Shavi Rekuvhima. Saka atizozive kuti kana chinzi Shavi Rekuvhima chimbori chii chichitombonzi Shavi Rekuvhima. Maybe tipakangotitsanangurirawo mhuri yeZimbabwe nevamwe timu yangu ama2K vasina chavanoziya vakazonzwa chitaura chinzi aiwa uya neShavi Rekuvhima vanokwanisa kuunderstanda kuti chinombonzi Shavi Rekuvhima chii. Okay, right. Ndisati ndaenda pakupindura handitya mubvunzo wenyu. Ndoda kuti ndingoti dzokei mbijana zvishoma ndingotaure ndichiti kune vamwe vaya kuti vanongomhanya kupotsera negative comments handiti vasina kutanga vadzamisisa pfungwa kuti program iyi imbori yei uye iri kudzidzisei mukati mevanhu. Usamhanya kuti nokuti ndiri Apostle wai ndiri kunge ndiri kupinda kuzvinhu zvechivanhu. Tiri vanhu vatema ende chivanhu chedu hachifi chakatombosiyana nesu handiti chinoramba chiripo patiri, ndosaka tichoshandisa masurname handiti ivayo ndo zvinotoreva chivanhu chedu. Dai pasina chivanhu tisina masurname handiti tisina mutupo zvakare handiti saka chivanhu chedu hachisiyani nesu. And nyaya iripo ndeyekuti tikaramba tichiparidzirana zvemubhaibheri handiti but paine zviri kuputsa mafamilies, zviri kuputsa upenyu hwevanhu tisingazvibuditsi pachena tichizvitsanangura handiti kuti vanhu vazvinzwisise. Hapana kwatinenge tiri kuenda handiti. Saka nyaya iripo ndeyekuti munhu tanga wamboteerera kuri kuenda program handitika kuri kuenda nyaya then wozoisa comment yako. Sangomhanya kuti isusu we are not moved kana ukanditi n'anga kana ukanditi chii Jesu ndo zvaakatoitwa handiti. Saka I'm not moved about that. Ndongoramba ndichifamba nebasa rangu. Vari kuda kudzidza vanodzidza handiti vachatora chavachatotora ipapo vachagamuchira. Ndi pese patinopedza maprograms pane vanofona vakawanda handiti vachida kutonzwisisa. Ndobva program yatakapedzera kuita izvo mumabedrooms handiti vakadzi vakawanda, so many ladies
handiti wakauya kuWhatsApp kwangu handiti apostle tidzidzisei about zvemumabedrooms kuti tozvifambisa sei, miri wangu unotonhora ndoita sei, ndoshandisa chii, you say things like that, but unonge wangopotsera negative comment yako isina basa handiti. Ichipa macomments apostle, I think painternet pane vanhu vakasiyana saka internet vamwe vachizoti iri toxic because internet ine zvinhu zvakasiyana so ine vanhu futi vakasiyana vanobelieva zvakasiyana vanoona zvakasiyana vane muono yakasiyana saka I think fanira kuita problem nemacomments because even isusu tine panguva tonzi Sparks kona ka t-shirt kako aka wakanyanya Sparks kajini ako unofarira but ndakasaposta pane mwana kuti Sparks mazana vachaposta but pamwe ndikutsvaga jini vaitaura vanhu so takazoona kuti no isusu tinongoramba tose tichingweta zvatinenge tichiita saka tondowara about comment section ngative worried ndinoda kudziya saka now vanhu vangu vauda kuziya kuti Shavi Rekuvhima bozi kuna vamwe vanonzi aiwa vanovhima bozi izvo zvinenge yakuzotaura pakasiyana vafanira kuti ndona unonzwa vamwe varume vachiti aiwa isusu tinovhima angachedza kuti maybe isusu takaona vasikana vatirambe mumwe vakadziwo vanenge vachiti isusu tinovhima kuti pakakapfuura pane varume so hatoshaya manomuda saka isi hatichanzwisise kuti Shavi Rekuvhima chii chinombonzi Shavi Rekuvhima. Right, okay. Shavi Rekuvhima handitika ishavi remudzinza handiti rakauya nematateguru handitika but through God handiti kuti Mwari vanenge vasarudza handiti dzinza iroro handitika kuti iri dzinza iri harisi rokutambura handitika haritofi rakatotambura. Ndofunga kana mukazviona unogona kuenda kana kumarural areas handiti unogona kuona imwe misha yakanaka handiti woona umwe musha wekuti unoti unonzwa tsitsi wotanga uchabudisa musodzi kuti nai panogara vanhu handiti wotozoona kuti pane vanhu handiti panotobikwa pane tudzimba tunenge twakutodonha twakuditwe uswa handiti inyaya yekuti musha iwoyo unenge usina handiti mablessings iwayo euvhimi handiti kana kuti shavi iroro reuvhimi kuti hakuna madzisekuru avo kana madzitateguru wakambobvira vange vari vanhu vane zvipo izvozvo zveuvhimi handiti kana tichitaura uvhimi hatisitaura kuvhima vakadzi kana kuvhima varume kuvhima pfuma kudhara waivhima muka handitika muka dzekutoti kwaitonzi kana varume vari kuenda handitika musango kunovhima waipiwa madhezi ekutsanya bonde kusasangana nemadzimai avo handitika zvokutoti waitonzi iwewe kana watoita mistake yokuti wasangana nemudzimai wozoti mangwana muri kubuda kuenda kunovhima waitonzi sara nekuti waigona kudzoka usina chawakabata handiti vamwe wadzibata muka handiti asi iko zvino nowadays kuvhima kwako kwakuvhima kwepfuma kwemari handiti meaning mabasa ayo wauvhimi hwemabasa handiti anoitwa achiunza handitika pfuma mukati memba handiti saka hakusi kuvhima vakadzi ukaona vanhu ivavo vanotaura kuti kuvhima anenge asina kutogadziriswa chipo chake chacho cheuvhimi because anzi chipo cheye chikasagadzirwa handiti nenzira chinokuvhimira zvisina basa izvozvo kuvhimirwa vakadzi kuna vamwe vanotonetswa nevakadzi chekutoti miedzo yake ingotoripa vakadzi okutoti anenge achito ndofamba seiko ndoita seiko nevakadzi handiti asi ukada kuzotarisa kuti vakadziwo chii chavanoita muupenyu hwake kungouya nekumuparadza handiti wachipfuura wachienda ndo vanhu vaya munozoona kuti upenyu hwake handiti hauzonyatsoiti upenyu hwakanaka kana chinoshandwa kana chodii hachizoonekwi neya kuti mari inenge ichikotorwa nevakadzi inenge yatoo mhepo yakaipa yakutoshanda papi ipapo handiti same applies nekuvakadzi handiti mukadzi iwewe kana hausanirwa kunge uri munhu wewa wekuti waakuvhima varume chatoo chipfambi icho chatoo chihuri icho handiti saka hazvisi zvinhu zvokuti unogona kupfimbwa
nekuti une shavi reuvhimi varume vanogona kucheuka vachikuda, asi iwewe kana kuri kuti uri munhu ane tsika neunhu uyezve akagadzirwa chipo chake zvakanaka, chinotosanirwa kusema tsvina idzodzo, handiti? Chinosanirwa kusema tsvina idzodzo, kufamba uchiziva ndiri munhu, unosanirwa kufimba, unosanirwa kuitwa sei, handiti? Vanhu vanokufarira, but hazvicharevo kuti unosanirwa kuwe loose, handiti? Kuti wakungozvipa kumurume wese wese, angokuti mirapo wakuzvipa kumurume wese wese, chato chipfambi icho ratoshavire ufambi rechiuri. Ko vanoti zvoni pawakadzi papa kuti ndinovhima ndinovhima wakadzi, but pamwe maybe ndini Sparks ndiwo ndakapinda mastreets ndinovhima wakadzi vane mari zvekuti maybe ndozonzwa haona chichionda fiti chako ichi kana kuti ona 100 uite zvaunoitawo, rinenge chichishavire riri right riroro kana kuti rinenge siri right, rinenge chichi chakadaro right, icho harisi shavi, handiti? Kwakuromba kune varume vakutotsvaga mishonga yekutova vane wakadzi vane mari, handiti? Saizvozvo varume vaivai vari lazy to work, ndinotovaziva, nditori nevamwe vandinotoziva ini. Tonovatana namazita. Aiwa, mazita mazita. Harisataura ndine mazita. Ndazoseka nasi. Aiwa, sauri mazita emano. Ndinotoziya. Vakatotaura kuti hai inini apostoka ndakatonotsvaga mushonga wacho, handiti? Because hai ndakaona kuti zvekushanda hangu zvinotondinetsa, handiti? Saka ndakatonotsvaga mushonga wacho kuti ndiwane wakadzi vane mari vanotondipa mari iwo. Ndikataura kuti one of varume ndinoziva iwawo, handiti? Akatovaka a 3-bedroom house, handiti? Nemari yekupiwa nevakadzi, but unfortunately handiri kunyeberai, handiti? Zvine marepercussions zvinhu zviya, handiti? Munhu anotongogara achirwara ari pama-ARV haana utano, handiti? Nekuti chese chinhu chawada iwewe nyore saizvozvo izvo, handiti? Chine mubayiro wacho, handiti? Nekuti zvirwere hazvizorina basa nazvo kuti wewe une mushonga, handiti? Zvirwere. Saka vari kuvarume vanototsvaga mushonga iwoyo kuti haini vari lazy to work, handiti? Saka ndio mushonga unongochinzi une rimwe zita here kana ndio unongochinzi mushonga wekuvhima? Anenge vanenge vachinyeba zvavo, handiti? Vachizoudza kuti mushonga wekuita sei, kakuvhima ka, handiti? But mavhimiro ndo akaita sei, akatosiyana, handiti? Ari kuvhima atsvaga mushonga wake wacho wekuvhima, asi ari kuvhima chi? Ari kuvhima wakadzi, handiti? Vane mari, but zvine mubayiro, handiti ka? Izvozvo nokuti kune vakadzi vanotozoti hai inini murume wangu ndo mararamiro achiri kutoita. Saka nai Apostle, ndine makwesheni anendinawo ndandimubvunza kuti makwesheni I kuti anenge ane vanhu vanenge vachida kutomaziva, like how do you know kuti une that shavi rekuvhima, unoziva sei? Right, mashavi euvhimi ndingati ndoda kutaura ndichiti 1 atipesanisei mhuri dzakawanda, handitika? Nenyaya yekuti munhu anofamba ari ega, handiti? Abudawo pamwe panewo zviri kumunetsawo, zvinhu zvakazisi kufamba zvakanaka, ongotova ega ndimbonokonsautawo, handiti? Oenda obva asvika pamuprofita kana kuti pan'anga, obva anzi baba kana kuti amai pamuri pane shavi reuvhimi, handiti? Pane shavi renjuzu, handiti? Because mashavi acho anenge anotifambirani uvhimi nemanjuzu ipapa, zvinofambirana nokuti vavhimi vacho vamwe vacho vatori vekumadziva, handiti? Saka chinoitika ndechekuti anonosvika obva anzi mune uvhimi, handiti? Uri pamuri, une manjuzu ari pamuri anovhima, handiti? Nekushava. Saka nyaya inoitika ndeyekudai so. Chinhu chisiri kunzwisisika kuvanhu vakawanda ndechekuti shavi reuvhimi nderedzinza, handiti? Nderedzinza rese, zvasiyana nokuti mudzimu
unogara pamunhu 1 handiti unosarudza munhu 1 mudzinza wobuda ipapo uchitaura handiti Shavi Rekuvhima handiti nemanjuzu awo zvinhu zvedzinza. Alright, asi zvoita zvedzinza kuri kuti zvoni rakawanikwa riri pandiri nini Shavi vamwe vese vanofanira kutobudirira. Yes vanenge vakuzobudirira sei? vamwe vese vanofanirwa kuita seivo navo kutanga vachitobudirira nekuti uvhimi huri mudzinza renyu huna kuuya kumunhu 1 huri mudzinza handiti ndosaka muchiona kuti mafamilies vese vanogona kuita vanhu vanoita wemabusiness mashops handiti kureva kuti madzisekuru avo handiti ndo zvakanga zvirimo mukati medzinza ravo handiti muri kuona saka ndo zvinogona kutitika kuti vanhu family yese vanogona kuita vanhu vanovhura mabusiness handiti muri kuona yes mahardware shops chichi handiti zviri mudzinza zviri muropa handiti saka nyaya inozoitika yekuti munhu akubuda ari 1 mukati medzinza handiti akuzviti ndiyega ane uvhimi ane ushavi handiti mukati medzinza inyaya yekwaenda kunokonzauta ndokwapiwa wrong ningirikini information handiti akutoudzwa kunzi iwewe chiuya nezvakati tigadzire uri 1 handiti muri kuona munhu uyo achaenda akunogadzira akutotsika vamwe handiti muri kuzona then kana agadzirwa ega ari 1 vamwe ava zvaakureva kuti chii wakutambura ka ndo paakubva nyaya dzedza dzokuzoti kunotanga kubuda kunzi kuna akaromba mukati medzinza renyu kuna akaromba mukati medzinza renyu nekuti anenge anogadzirisa zvinhu zveuvhimi hwedzinza ari ega ari 1 zvekuti anogona asina kutomboromba anogona asina kuromba but anogadzirisa ega zvatukumbirwa paari ega ari 1 handiti muri kuona saka vamwe pavanenge vakuzona zvinhu zvavo zvisingachafambi paya zvakanaka wakuzamawo kufamba wakunoudzwa manje kuti pane chi pane hanzvadzi yenyu kana kuti pane wemumhuri menyu akafamba akanodai uziva kuti mashava aya anogona kukumbirirwa kuti aite zvefamily chinhu chemunhu 1 otokangana vamwe nenyaya yekuwe greed kumwe kweuka nekuwe selfish handiti kunguti iye arikuda kunzi anzi iye ndini mufamily kuno vanhu vakadaro mumafamilies wokuti ndiye angada unzi akasvika ndiye kusvika ega nemota handiti kukaitika mafamily meeting ndiye ega ari kusvika nemota vamwe vari kuuya nemakomba amen apostle mubvunzo wandinawo panapa tiri papapo but hazvingodaro here mashava aya ariwo ndiwo ari kutoita problem pakuti inini tiri mutarumba medu tiri muri hanzvadzi yangu tinogara tese shavi redu rekuvhima rawanikwa riri pamuri handiti mobva maenda imimi mobva nokumbirira mashava aya kuti zvoni apfumise imimi chete okanganwa inini dambudziko ringave futi riri kumashavi aya kuti mashava aya akukoshiwa neniwo anoziva kuti ndiri mwana mumhuri imomo ndifanira ngachiona changu chehuviri asi akundikoshiwa hazvingangodaro here iwo mashava aya nedambudziko agonanga ine problem yazopatsa nzangura ivavavo mashandi anoita mashavi maybe tori imwe topic atofanira kuzotaura nezvayo mashavi mashandiro anoita because ine handipanzwisisa ndoita problem futi neimwe tsumo inonzi mudzimai pekawiri ndine imwe nyaya ndondinetsa pakuti mudzimai pekawiri togona zoitaura but tichinotika kuri kuti mashavi anokwanisa kuteerera munhu 1 I don't understand ipa right okay chinoitika ndechekudaiso mukada kutarisa mafamilies madzinza vane mashavi euvhimi aya handiti mukada kutarisa vamwe vacho havasi vanhu vakuti vanosafa sterekeka zvekushaya handiti vanhu vakuti vanowana but vanenge vachiona kuti handisi kusvika pandinosanirwa kunge handitika ndichisvika handiti nekuda kwokuti paita uya aita greed uya handiti aenda kun'anga yake kana kuti kumuprofita wake handiti obva akumbirirwa handiti mashava aya zvakangonangana naiye chete handiti nyaya inoitika ndeyekuti mashavi aya let's not forget kuti maspirits handiti ukakumbira zvinofanira kuti ukataura namwari wako izvozvisi anokudayira handitika anokupindura handiti according nezvauri kukumbira
handiti muri kunzwa ndo zvinoitika upa mashavi aya sorry apostle Mwari zvavanoita mukakumbira mota imimi vanokupai vanogona kusakupa but vanogona kusandipa paine marizini aripo but this case yekuti ukakumbirewo vanokupa ndakakumbira ini vanondipa ndingakakumbira anopiwa but in this case ndeyekuti shavi rakumbirwa rabva rangopa imimi chete ini rabva ratondikoshiwa nangu ndakazoita sei asi ratondikangana chanenge chaitika ipapo pashanda dzimwe mhiko hande muri kunzwa dzinenge dzisina kumira zvakanaka dzakuita sotofu kuti munhu arombera handitika zvipo zvese zvemumhuri kuti zviuye kwaari ega hande muri kuona patobuda sotofu kaurombwa ipapo handiti kanenge katopo kuti kuti zvese zviri mudzinza nekuti shavi iri tati nderedzinza rese saka naiwewe waakuda kuti riuye pauri wega pashanda imwe mhiko handiti yemushonga kana yemumwe munamato usina kumira zvakanaka handiti wokuti zvese ngazvichiwe kwauri iwewe handiti vamwe avava aiwa nekuti kana panga pari kuda kunzi zvive zvemhuri handitika ingadai uyo muprofita kana kuti n'anga ari kuita dare iri anosanwa kuti aiwa huyai mese nekuti chipo ndechifamily handiti saka huyai mese sefamily tigadzire shavi iri reuvhimi muri pamwe chete torikumbirira muri pai muri pamwe chete wadirei kuti uzenge uri one alright nekuti zvinhu zvedzinza thingi pavo ndapanzwisisa tiri pashavi ipo pavo tingataura here kuti amene pamwe maybe ndisinganzwisise the word shavi shavi zvinhu zvekuti zvinopinderei kuchechi like tingataura kuti mane shavi rakanaka here amen ngati munhu ane shavi rakanaka here kana tingati katangoti shavi chete which means takutaura zvine chekuita maybe nechiwanhu chedu kuchechi kune that word zvekuti shavi kana taakuchechi isusu taakuti angels of blessings ndozvatinenge taakuita kana taakuchechi but maangels of blessings aya ndo api kana tiri kuchechi handiti Mwari wakaburutsa ngirozi dzakasiyana-siyana dzinokomborera vanhu dzinoshandira vanhu handitika dzinobatsiridza mukushanda kwevanhu handitika kuti ipapapa ndikanamata inini kana ndine ngirozi dzeuvhimi idzodzo handiti pandiri kunamata ndo dzinokurumidza kukonekta handitika naMwari kuti mwana wenyu ari kuchema chakati handiti ngirozi dziya ndo dzinosanotungamira ndoda kuenda kuSouth Africa inini ndo dzinosanotungamira kuti rwendo rwangu runovhurika zvakanaka mabasa angu andiri kufambira ikoko avhurike handitika zvisazenge zvichinondinetsa handiti ndo ngirozi dziya dzeuvhimi handiti dzinoenda mberi handiti dzotungamira dzonondivhurira madoors ezvakanaka aiwa I think papa mapajikisa panyaya dzemashavi